Muri yeZimbabwe SADC yazopedzera Tshabangu manje. SADC yazonyasa kuratidza kuti iri wise. SADC yazonyasa kuratidza kuti iri nyasa kuteka measures chaiwo ekubata vanhu vavo. Aiwa, muri yeZimbabwe mukomanaNodzi Tshabangu azogadzirwa size yake hombe, size yake inonyasa mukwana. Kusangana zvakare kwaTwitter pano paZim News Live YTS pano panokupa updates ezvese zviri kuitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Saka nari first time kuona mavideos edu ndokamukana wandokupa kuti wasubscribe to this channel paunchete nekulike paunchete nekutina on the bell icon kuti urambochiona maupdates atinokupai pano paZim News Live YTS. Saka muri yeZimbabwe mumazuva akapfuura Sengezo Tshabangu akanyora request achida kusangana nema individuals eSADC ameno agenda yake yanga iri yei, but obviously sezvamunogara kuziva kuti Sengezo Tshabangu anoshandiswa neZANU-PF, anoshandiswa kukonzeresa separation mupati yeTCC. Saka obvious mission yake yanga iri yekungono blackmaila TCC na CHAMISA kuti vakwanise kuwana win, asi zvakakona. Saka ngapinde mune yacho tinzwe kuti zvakafamba sei. Saka iri kunzi why SADC turned down Sengezo Tshabangu. Saka tipinde mukati matinzwe zvizere. Iri kunzi when Sengezo Tshabangu wrote to SADC requesting to meet the regional bloc, he actually was himself a case before the High Court of Zimbabwe Judge Justice Chitapi, who has set rule on who he, Sengezo Tshabangu, was in CCC Citizen Coalition for Change led by Advocate Nelson Chamisa. And SADC has been following with keen interest political events unfolding in Zimbabwe. The regional bloc in particular knew about cases which produced the judgments HH 652/23 and AC 7321/23, all before Zimbabwe High Court. Judge Justice Chitapi, who has since delivered the judgment, our sources within SADC said. In the judgment, the judge says Sengezo Tshabangu is not the CCC Interim Secretary General of the Citizen Coalition for Change. Furthermore, the CCC led by Nelson Chamisa is a proper political party. Saka muri yeZimbabwe ndozvotogwa nenyaya kuti aiwa zvinoratidza kuti SADC yakanga ichifollowa macourts ese aiitika munyika yeZimbabwe aienderana nepolitics, aienderana nemaparties between ZANU-PF and CCC pamwechete naTshabangu, which means yaitresa zvese, yanga ine keen interest pamapolitical events aiitika. Saka yairatidza kuti pamacourts ese akaitika necourt yakaendeswa Tshabangu, Sengezo Tshabangu yakaendeswa neCCC achinotarisa kuti maconstitution anga akabata ndeechokwadi here, achiclaima kuti ndiye interim secretary general weCCC. Ndobva zvanooneka kuti aiwa CCC ipati yakazvimirira yoga uye Sengezo Tshabangu has interim secretary general. Saka pakazoisa request zviri kunzi aiwa SADC haina kubvira yambomupa reason yekuti sei tadinaya your request to meet SADC, asi iyo SADC yaitoziva zvaiko kuti aiwa uyu munhu uyu ari kushandiswa neZANU-PF. Saka vanhu ndopo vari kutaura vachiti hanzi although SADC did not give Tshabangu the reasons for turning him down, the SADC secretariat knew the implications of dealing with an unknown claiming to be someone in a political crisis in Zimbabwe. And now that the imposter has been unmasked by a court of law in Zimbabwe, SADC was smart. Saka muri yeZimbabwe ndozvataura kuti hatingangosangana nemunhu anongoya from nowhere achizviclaima kuti ndiri interim secretary general weCCC, munhu aringozviclaima anoona kuti mapowers iwo ari kumuwana kupi. Saka ndomamiriro akaita nyaya iyi muri yeZimbabwe kuti aiwa Sengezo Tshabangu akadhinayiwa, akanzi hatikwanisi kusangana newe, hakwanisi kuya kwatiri uchitudza zvauda kutiudza. Saka ndo mamiriro enyaya iyi. Saka muri yeZimbabwe ndomukana wandokupaka kuti upinde mucomment section medu utidze maonero point yako, maonero ako pamusoro penyaya iyi, kuti unoti kudii pamusoro penyaya iyi, uchisubscribe pamwechete nekulike nekutina on the bell icon kuti urambochiona maupdates atinokupai pano paZim News Live YTS. Tatenda muri yeZimbabwe, tosangana video yedu inotevera.